ngoite katikatandaro chomwariro. Ngoindo chikangoye kuchienda. Ayo vongisi. Voni maudaro le. Vakunditumwa naomba. Vachienda tinaka kuti chokwadi chechoka. Uza chikamisha ndikuti zvimaomera zvaite. Ani mbozvike zvakawanda. Vaona kana tiri mapisa nyama. Every day useni rondo buda zvawa pana. Sha ndiri shamwari kuti kasazvika pana moto zvikakupore. Haona hama. Mande kuna kafirwa. Ndamanda zvibatikewo shamwari yangu. Kongwani bado zvakanaka. Ndanda tanaka ndakangosangana newo kumabaso. Andaropa newo kani kuti every day chikafu changu ndakundifudza lezo. Satopurana zvoshamwari ndinoda kuchikafu. Zvakaoma izvi ndochokwadi kuti rikuziva. Plate ya rice yedu parasa zvoshamwari. Rice racho rinotorwa muti handi rinotengwa iko. Handi munhu anofanga uchida kubasa. Rice dzora 50 lini. Zvinotengwa muchikombo kwenyama yako. Zvinotengwa. Pane vanhu here pana pa? Hamuna umako. Pane rapa. I was by the gate up. I'm gonna get Makaduma. Makaduma, I get. Hey, get. Makapakuto 6 months ago. Get Rakato tomorrow. Did you get? Look here. What is it? Paro ani mena apa mana December. Murutama gore. Murutama go. What is this? Ah, mena andi na mena. Sister, your room. What is your room? Hi, sister, how are you? I'm fine. I'm alright. I'm okay. How's it? You're smart. Thank you. Good. Thank you. So, Mukoma, can you do more? What are you doing here? Well, I've got a banana for you. And I would say, I'm going to tell you, I'm going to tell you, I'm going to tell you, I'm going to tell you. So, guys, I'm not that deep about the way you're doing. The landlord, I'm not deep, guys. The way I'm about to name the guys. Honestly speaking, I built this house from the man I'm working in the UK. But even more than a moment. I'm not happy. No, vanotarisa dzimba dzevanhu vanenge vasipo sense handiti mugara kuumiri kwemakungwa mukavabata vanonge vachikutarisira imba yenyu kuti vamaroja yenyu ari kugara ari kuchengetedza imba yenyu zvakanaka here inspect website yavo murutarisa chiya Mutarisa chimita dzakutarisa imba yangu. Inspectmyzimproperty.com. Ni website, ine website yavo. Yakauya chero kwedu akava. Nokuti vanhu kana imba isi yavo. But it seems like they are genuine, eh? Mukoma limu so vaita pabhora apo vakapapetera vane shamwari yavo apa. Ndandiri pane imi so vachena. Now, sister, thank you so much. Now they are saying that the lightning yakarwa apa. Imagine. Ah. Kune mhaini ngarwa like this. Ah, kupi vanonyepa. Chita dzakurwa miti iyi. Ndaiva pane imi so vachena vakapetera bhora apa. I think let me get one of these guys. But tell me, sister, did they make properties around the Marare? Are they able to do it for me? Name in Bagu Blawayo. Zimbabwe, you say, I need a course. Chirogan, I'm talking about the same by Enuka, and I'm just like to move to Marina. I'm not going to get a lot of money. Vajinyepa. Saka avo kana vachivakafuti dzimba ka that's better. Kwete kuti vanovaka. Vanoenda kunotarisa kuti imba inyi iri kuvakwa here. Hazvina kusiyana. Ndi hamusikudzigwa mari here. Vachikusenderai mapicture, vachikusenderai mavideo zvose. Chero imba vanouya vachitarisa everyday machona kuti yakamira sei. I'm coming tomorrow with my wife here. Okay. Nemukadzi? Yeah. Mumuda. Mama tichinge. I'm coming tomorrow with my wife guys. I want to have a meeting with you tomorrow. Tikutera murunzwa nemo. Yeah. Sisa murudzinzera, mara makanyarara kunge makaisa lori pamukana. Murudzinzera kuti
Mangwana ndo kuita sei? Mukachakave eti inspect my zim property ka. Watopedza ndapona. Ndiko kuti uya zvane suva kuzoona kuti mbai kamira sei. Ndopedza. Deserve it. I love you. Very clever. She's clever. Yeah. All right, sister. Mune ndanyene. Aiwa no, ndo. Chi tora ma friends acho. Ndi dzoka pa. Dzoko no vazive. Ndi pa. Marida, oi.